Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo. Where is Walter Muzembe? Don't forget my blessing Ali. This government, mama, is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. Kubato rezanu-PF muri yeZimbabwe hakuna kumira zvakanaka. Ndo nyaya ndauya nayo zvamanje kuti ndikuratidzei, ndikuonesei kuti ndo zviri kuitika izvi. How many of you still remember a leaked audio rakalika those days richitaura kuti hanzi Hubert Angel akatozouya kwandiri nani navatagwirei vakati taurai natungwarara uyu ari kundiparadza, ari kundikuvadza. How many of you still remember that? Isusu vamwe hatikanganwe, tinoona, toteerera, tozvisa pakanaka, pakadzika pemoyo nepfungwa dzedu, kuitira kuti mangwana kana nyaya dzakadai so dzakuitika tinonovhundunyura tobva tazvibudisa pachena. Meaning to say, Tungwarara naHubert Angel vakanetsana paruzhinji. Vanetsana paruzhinji nekuda kwechiprofita chenhema chakanga chapiwa naHubert Angel. Tungwarara akamukonfranda akati you are a liar, miswa uri muprofita wenhema. Tagwirei akazopindira according to the leaked audio. Hubert Angel naTagwirei vari kurutivi rumwe chete. Anditika ndoda kuti mufollowe zvinhu izvi kuti munyasonzwisisa kwatiri kuenda nenyaya idzi. Tobva tati Rutendo Matinyarare akanetsana nani naTagwirei mushure mekunge Tagwirei ati achavabhadhara mari yekuti vabvise masanctions, but haana kuzobhadhara mari yese. Ndosaka muri kuona Rutendo Matinyarare achipopota achiita zvaaita. Then as a way of revenging, Tungwarara akamba ati kuna Rutendo ari kunetsana naTagwirei, chiuya ndikupe mota iyo ne200,000 iyo. Politics dzacho zvadziri kuita anditika zviri kuitika kuZanu-PF izvi hakuna opposition. Tungwarara adaro mbati aiwa ini ndakaona kuti painetsa Rutendo achituka the first family, achituka vana Munangagwa namai Munangagwa nevana, paive nevanhu vaisapota vaimira nemusangano. Ende vanhu ava vakamira nemusangano weZanu-PF napresident nemhuri yake. Varipo 18 amene vakazowedzerwa kusvika pachii zvapo. Mazita acho aripo, vari kunzi Varakashi for ED, Varakashi vepaTwitter, Varakashi vekuti ukada kutaura anything bad about Zanu-PF vanouya vachikurakasha. Zvikanzi naPaul Tungwarara achida kuflexa masoro ake achida kuratidza usimba hwake. Zvikanzi aiwaka vanhu vaidefenda mukuru wenyika ngativapei machi ma10,000 papost yake yakaita 180. I think pakazowedzerwa vamwe varipo ipapo vari kunzi vapiwe ma10,000, but Varakashi havana kufara nazvo. Politics dzeZanu-PF vahwari Varakashi havana kunakirwa nazvo. Varakashi vakataura kuti zvikanzi iwewo unotitaurira kuti isusu taidefenda president uyu aituka mukuru wenyika nefirst family nemusangano, ndiye wamakupa zvinhu zvakawanda. Isusu madefenders motipa 10,000. Pana anonzi padare akaramba 10,000, po paita anonzani Kudzai Mtisi akaramba 10,000. Ameno kuti vamwe vachazobudikira here vachikomenda kuti vari kutambira here kana kuti vari kuramba. But mirizhonga yese iyi iri kuitika muZanu-PF nekuda kweCAB 3. Ameno kuti munozvoona sei. Mimi ndangouya kuti ndikuvhurei maziso muone zviri kuitika, mirizhonga bongozozo iri kuitika mubato reZanu-PF. Zvakamira zvakadaro, General Chiwenga vachingori vakanyarara, vakangopinda mubako, vakafuga musoro, vari kungofamba negospel ravo.
recorruption, reuori, havana zvavari kutaura mubato rezanu-pf uku. Comrade Knox vakasiya vati manje ari kuenda mukomana havasati vadzoka vachitipa a way forward road map kuti iri kufamba sei mubato rezanu-pf umu. Zviri kunzi tikatoita ma-elections muparliamendi ari secretly kuti votai for cab 3 mutaure kuti muri kuida here kana kuti hamusi kuida. Pane mamembers ezanu-pf chete. Zviri kunzi zanu-pf inogona kutodyiwa nekuti ivo vezanu-pf havasi kuda cab 3 nekuti cab 3 is only benefiting vamunangagwa nemhuri yavo and those close to him. And vatungwarara vari kubuda futi vachitaura kuti izvoni cab 3 is unstoppable kuzanu-pf uku. Tafadzwa Chidawo akabudawo futi mukomana wematrix kuzanu-pf ikoko. Ndoda kuti ndikuratidzei ndikuonesei mvonga mupopoto iriko kuzanu-pf achitaura kuti Rutendo Matinyarare hakuna apology inoteerwa neexplanation. Kana uchikumbira regerero, kumbira regerero ngoti I'm sorry ndakatadza wogumira ipapo. The moment wauda kutanga kuexplaina kuti amai mukazoti hakuna apology yakaita sei yakadaro kuzanu-pf uku. Ndo zvandati ndikuudzei ndikuratidzei kuti vari kubayana pachavo. How many of you still remember video riripo on this platform ren'anga yavamunangagwa ichitaura kuti ndakavataurira kuti cab 3 ma1 cab 3 inourayisa, cab 3 haina kumira zvakanaka, cab 3 vasiyane nayo, asi havana kuda kuteerera. How many of you still remember? Ndizvozvi zviri kutaurwa izvi, zvaitaurwa izvi zviri kuitika izvi. Ndizvozvi zvamuri kuona right now, mvonga mupopoto iri kuitika kubato rezanu-pf. ZANU-PF haisati yatombogara pasi kuti ichinje its own constitution. Havasati vagara pasi kuti saka zvatati takuwedzera temu yemukuru kusvika 2030 ko isusu yedu yeZANU-PF iri kufanira kupera muna 2027 patiri kuenda kukongresi. Toita sei? Havasi kutombori worried nazvo izvozvo. Ndo zvinhu zviri kuita kuti mahuto agumbuke, ndo zvinhu zviri kuita kuti ma-retired general agumbuke, ndo zvimwe zvinhu zviri kuita kuti vanhu vacho vemuZANU-PF vagumbuke. Kuti sandizvo zvatakawirirana, sandizvo zvatakaendera kuhondo, sandizvo zvinhu zvinonzwisa tsitsi kuona mavovheti achipiwa mabhasikoro nemukuru wenyika. Yet presidential advisor opa $10,000 kune vanhu vanoswera vakagara zvavo pamafoni vachipusha propaganda yeZANU-PF, vachidefenda zvinhu zvakadhakwa. Zvinorwadza. But at the end of the day, hakuna chisingapere, chisingapere chinoshura, chinoshura hachipere. Watch the space. Ticharamba tichifollowa nyaya idzi closely, tichikuudzai zviri kuita sei, zviri kuitika. Handina hangu kuda kuzobatadze kwana Chivhayo nekupi ndati ndingokupai idzi, musanyanyorohwa neconfusion. Ndichauya nadzo dzimwe dzacho dzakaita sei, dzakawanda handitika. As for me, DJ Holling and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now.